yakanaka mota iri mtara mota bonde mfaya olesheni vanishwe koti nyatso kundicherechedza tarisaone inini ndiri chinda unotozviona wega ndowanikwa ndatanga ina ndisiwe mbombera ndowanikwa ndatanga ina ndisiwe mbombera wembombera ina ndisiwe mbombera wembombera ina ndisiwe mbombera ndokusakandati sanitarizira mugilazi ini andisiwe kumapurazi unongondiona nemunyati kana pashandichairo pasimati ndiriendisampata ilake komba kwenyu ndikava mupasha mari vanenge vakunzira nyasha wele apapa apapa kana kukandisa apapa tatatatatata nenge ugere tatata mate ajindi wana meza mate azi azijande baka wanda ndino wavarira panze ndowani kwa natanga ina ndisiwe mbombera ndowani kwa natanga ina ndisiwe mbombera wembombera ina ndisiwe mbombera wembombera ina ndisiwe mbombera mabebi nino nama kunge tunapon anogara mkapa mango kunge roli won ateme anjazi ndongo tama yele bon unosha misika kana ukabata bon wele ndino pisa ini ndino pisa aiwa ndiri pira vira anonetisa inanondetisa baby aga wanda nondirwira yakanaka mota iri mtara mota bonde mfaya olesheni vanishwe koti nyatso kundicherechedza tarisaone inini ndiri